Carol, nezuro ndakakuona uchipenga kuti zvikutamba. Nezuro uchi muchibva muroad kuti maoko hanziko. Oh, baba ndaibva kuningirikini uko. Ah. Uya idiye dakumukwapaidza uya. What is it? You are also two rice. Sister Taurea Muna, not two rice. Kuva last year, not July. Is it not all gore? It's all gore again. Eh, DJ. Not quite.